Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndine umwe mudhara uyo wandakamboshandira akandiunza kunoku kumhiri kwemakungwa. Mukomanashi ndakazotiza zvangu ndikatanga kugara somewhere else. Saka kuchechi kwedu vanototi inini ndiri munhu asingatendi nekuda kwekuti mushure mekunge ndaunzwa kuno kumhiri kwemakungwa nemudhara wandainge ndichishandira nemudzimai wake, zvacho zvavainge vava kuda kundiitisa, ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaite uye zvekare zvainge zvisingapindirani nechitendero chedu. Ndikabva ndaona kuti zvose zviya zvainge zvichitaurwa nevanhu patainge tichiri kuZimbabwe chainge chiri chokwadi, vanhu vainge vasingarevi nhema. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so ininiwo pandakatanga kushandira mudhara uyu pandainge ndichiri kuZimbabwe, ndakabva ndachizoudzwa nomwe wekuZambia uyo akati akanzwa track richitaura paainge akapaka, because mudhara watainge tichishandira ainge aine matracks. Iko zvinozvo atova nematracks mashoma, aiva nematracks nemabhazi uye zvekare ainge aine maconnections. Saka muZambia uyu akabva ati nerimwe zuva akati akapaka track ari kuZambia, hanzi akatunzwa track richitaura naye richimuudza kuti rainge raneta nekuramba richingoshandisiwa ende rainge rava kudawo ropa. Saka paakazouya achiudza murungu, hanzi murungu akabva apopota. Panguva yacho iyoyo achindiudza zvose izvozvo yainge iri nhau yekuti ainge atomiswa basa nemurungu. Saka ainge atsvakirwa nyaya akanzi uri kundibira. Saka vamwe vose vainge vava kungotaura nhau iyoyo yekuti murume uyu ainge ari honest, but inhau yekuti mudhara akaromba. Saka uyu muZambian akwanisa kuzviona kuti zvechokwadi munhu watinoshandira akaromba. Iniwo makore acho iwawo ndainge ndisingabhilivhi mazviri, because ndainge ndichiti hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna munhu anganzi angarombera mabhizinesi, because vanhu vane mabhizinesi havarari, vanenge vachingoshanda siku nesikati. Saka ipfungwa dzevanhu vasina kudzidza uye zvekare vasina mari, vanongofunga zvekuti munhu wese ane mari anenge akaromba. Ndikabva ndati plus mudhara uyu ane maconnections nevamwe vanoita zvematongerwo enyika, saka haangambotadzi kuti ange achiita mari. Saka zvadaro mukomanashi ndipo apo akabva achizouya kunoku kumhiri kwemakungwa, izvo ainge achitotiza nyaya dzake nekuti ipapo ainge abva mukuchekeresa zvavakaita mukoma. Sezvaakazondiudza ndava kunoku, vakati nerimwe zuva pavainge vaudzwa kuti vainge vachifanira kuti vange vachichekeresa mukadzi kupa chikwambo chavo ropa, nekuti chikwambo chavo chainge chichigara mutrack. Saka chikwambo ichi ndo chaita kuti matrack nemabhazi ange achizokwanisa kufamba pasina matambudziko. Saka vakaudzwa kuti painge pachidiwa ropa remutorwa, asi ari mukadzi mutorwa iyeye. Ndokubva vachizobuda vakaenda vakaita sekunge vainge vachiita zvekupilota. Wainge wava usiku apo pavakazokwidza umwe mukadzi ainge achibva kubasa ari ega. Mukadzi uyu vanoti vakaenda naye kuPrazi, because ainge aine maPrazi. Vaenda naye kuPrazi ndokwavakanosangana nevamwe vakomana, ivo vanoti vakangonosiya mukadzi iyeye kuPrazi nevakomana avo vavainge vatsvakirwa nen'anga. Asi mukadzi uyu vanoti pavakazodzokerako mangwana acho makuseni ainge atourawa, uye zvekare mabody parts ainge atobviswa, ainge abviswa mabody parts. Ndokubva vachizoenda nezvinhu zviya kumba kwen'anga. Pane zvimwe zvavakazopiwa zvavakanzi vange vachizonoisa mutrack, zvichireva izvo kuti track iri parainge rofamba rakatombofamba
riine kachigunwe kemunhu kemukadzi iyeye kakawandiswa mutraki, ndokubva vachizokabvisa kachigunwe ikako. So pavakazobva muZimbabwe vachiuya kunoku kumhiri kwemakungwa, yainge ava nhau yekuti mweya wemukadzi iyeye wainge wava kuramba kutsipikiwa, because ainge achichema achiti, chingoudzai murume wangu kuti makandiuraya, nekuti iye ari kutofungidzira kuti zvimwe kuda kwandiri ndiri mupenyu, muudzei kuti akwanise kuzivisa hama dzangu, kuitira kuti vana vangu vange vachizviziva kuti makandiparadza, ndakaparara, handisi kukwanisa kuti ndinge ndichienda kunoona vana vangu nekuti shungu dzangu dziri pamuri. Handina basa nezvakawanda, kunyange mukasandiripa, asi chingoudzai murume wangu kuti ini ndakaparara, akwanise kuzozivisawo hama dzangu. Saka ivo vainge vasingadi, vakabva vachizotiza vakauya kunoku kumhiri kwemakungwa. Zvinhu zvavo zvikangotanga kungoparara, mabusinesses avo, matrake ainge ava kungofa, uye zvekare vakazosiyira matraki awa ari mumaoko eumwe muzukuru wavo. Saka muzukuru uyu iye basa rake rainge rangova rekuti kana mari ikangopinda odya, mari ikangopinda chete obva adya. Mari iyoyo ainge asingachakwanisi kuisa mari mubusiness. Saka vainge vava kusaita mari semaitiro avo avainge vava kumboita, kana ari semacontracts mamwe avakange vakambopiwa. Macontracts iwavo vainge vava kumatorerwa sezvo vainge vasisimo munyika, ende mamwe acho vainge vakamawana neukori. Saka pavakangobuda munyika, vamwe vakabva vavatorera macontracts iwavo because ainge aine mari yakawandisa zvisingaite. Saka vakabva vachizondisiya pamba pavo, ndichigara pamba pavo, asi vakazoti ndinge ndichizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Ini ndainge ndisingazivi kuti kuno kumhiri kwemakungwa vainge vaine basa iro ravainge vachida kuti ndinge ndichiita. Saka vakandisponsor for a visa mukoma, ndikabva ndauya kuno kumhiri kwemakungwa kuti ndinge ndichizoita helper wavo, gardener wavo, ndokubva ndachizotanga kugara navo. Nekufamba kwenguva vakandiudza kuti chavainge vakandiita sponsorship revisa rangu yainge iri nhau yekuti vainge vachida kugadzirisa zvose zvainge zvichinetsa kumusha, nekuda kwekuti vainge vava kusakwanisa kuita mari semaitiro avo avainge vachimboita mari. Vakagara neni pasi vakabva vati, kana usingakwanisi visa rako tinokwanisa kurikanzura, asi sezvo takashandidzana newe kwenguva yakareba ende tikaona kuti uri munhu ari honest, hatisi kuda kuti tinge tichikanzura visa rako. Saka nyaya iripo pari zvino ndeyekuti iwewe uri kufanira kuti unge uchizopota uchirara nechikwambo chedu. Apa mukadzi iye uyo wavainge vakauraya vakazoenda vakanomuchinja vakamuita chikwambo, because vainge vasingadi kuti arambe achingovanetsa achivaudza kuti endai munoudza hama dzangu kuti makandiuraya. Saka vainge vava kumushandisa sechikwambo, but airamba, ainge achiti tangai manditsvakira murume, ndiko kuti ndinge ndichikushandirai. Makandiparadza nechekare, apa mava kuda kuti ndinge ndichishanda futi ndisina murume. Chinditsvakirai murume ndinge ndichipedza shungu dzangu, plus ndinofanira kuti ndinge ndichizoita zvandinoda inini nevana venyu vose vasikana, ende vana venyu vakomana kana ndichida ndinokwanisa kuzovaita varume vangu. But pari zvino kuti tikwanise kutanga kutaura, vhura muromo yangu yandiri kuda ndiye murume. Ndokusaka vanhu ava mukomana she vakazoita kuti ndinge ndichizouya kunoku kumhiri kwemakungwa, because ivo vakaona kuti ndini ndega uyo wavaikwanisa kuti vange vachizoshandisa. Vaiona sekunge ndinotaurika naye zvekuti ndaizobvuma kushandisiwa kuti ndinge ndichizorara nechikwambo chavo. Ipapo mukomana she pavakandiudza kuti ndo nyaya yainge iripo, ndakapererwa ndikashaya kuziva kuti saka ndoita sei. Apa ndichitoziva kutoti visa rangu iro rainge richiti sezvo ndakaunzwa navo ndaingokwanisa kuti ndinge ndichingoshandira
ivo chete ndisingakwanisi kuti ndige ndishandira vamwe. Ndakabvuma because ipapo takatogara mudining mavo vakandiudza kuti there was no choice at all. Ndaitofanira kuti ndinge ndichibvuma, otherwise vainge vachazobhuka a flight ticket kuti ndinge ndichitodzokera kuZimbabwe. Zvino ndakabva ndati kudzokera kumusha hazviite, apa kurara nechikwambo hazviite futi. Ndikavabvunza kuti sezvo tainge tiri vanhu vanonamata, vaidiko kungorasa zvikwambo zvacho izvozvo. Vakabva vatotanga kutondituka, vakabva vati it is okay, kana usingakwanisi kuzviita tava kutsvaka umwe munhu watinoita sponsorship over auya kuno, asi panapa panenge pasisina space yako, hameno kuti uchazvifambisa sei. Ndokubvuma kwandakabva ndachizoita ikoko mukoma, ndikaona kuti painge pasina choice. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vachazondigadzira, vakabhuka a flight ticket. Nganga yavo ikabva yachizouya kunoko. Yauya kuno mukoma, ndakatemererwa nyora idzi kusvika pari nhasi dzichiri kungonditambudza because ndakatemererwa nyora pari pasikarudzi pangu kuitira kuti chikwambo ichi chinge chichizozviziva kuti ndini ndava murume wacho. Saka nganga iyi yakati yauya yakandikwesha nemishonga yakasiyana siyana, imwe yaivava ichindiswinya ichipinda munyama. Ndokubva ndachizotemererwa nyora dziya ropa rakabuda. Ivo vakauya vakayamwa sikarudzi yangu kuri kunwa kwavainge vachitoita ropa rangu, ivo nemudzimai wavo. Varungu vandainge ndichishandira mukwamanashe vainge vakatogara varimo mune imwe spare bedroom iyo yatakashandisa panguva yacho iyoyo. Vapedza kuita saizvozvo ndopa vakabva vachizouya nechidhori. Kune zvimwe zvidhori zviya zvinoshandiswa nevamwe vanenge vasina vakadzi, zvavanoti zvima-sex dolls, ndochavakabva vachizouya nacho chidhori ichocho. Vakabva vanditi chidhori ichi kubva nhasi ndiye ava mukadzi wako. Chidhori ichi chainge chakaradzikwa chiri pachimhasa. Ndikabva ndanzi uyu ndiye ava mukadzi wako, vakabva vachizondipa 10 pound. Vakabva vanditi iyi ndiyo mari yatiri kukupa, tiri kukurodza kumukadzi wako uyu, unobvuma here? Ndikati hongu. Vakabva vanditi chitora mari kubva kwachiri. Vainge vakaisa mari yacho pachesti pacho apa. Ndikabva ndatora mari. Vakabva vanditi chienda unoisa murumu mako. Apa ndainge ndakashama ndikaenda ndikanoisa mari iyoyo murumu mangu ndikadzoka zvekare. Vakabva vachizonditi chitorana nemukadzi wako. Saka ndainge ndava kuda kusimudza chimudhori chiya, vakanditi kwete, tiri kuti chitorana naye mukadzi wako. Tiri kureva kuti unofanira kuti unge uchitorara naye izvezvi kutotiratidza kuti wamugamuchira semukadzi wako. Vakabva vachizochiita on chimudhori ichocho. Ndokubva ndatanga kurara nacho because chainge chiine vibrator. Ndapedza kurara nacho chimudhori, vakabva vandipa zvekare imwe mari, vakanditi chichitakura hako unge uchienda. Ndiko kutanga kwakaita matambudziko angu kubva zuva iroro pandakasarudza kuita zvinhu zvakadaro. Saka mushure mekunge ndadzokera nacho kurumu kwangu usiku hwacho handina kurara. Ndakangoona umwe mukadzi uyu mukoma akangopinda murumu mangu mandainge ndakarara. Apa ainge akazara mavhu neropa, uye zvekare ainge aine mavanga achichururuka ropa. Pose apo paakabayiwa nemapanga painge pachingochururuka ropa. Ndakavhunduka ndikabva ndati ko iwe ndiwe ani? Apa ndainge ndichimuona kuri kuhope, ainge asati otanga kuuya kwandiri live. Ndikabva ndati ko iwewe umbori ani? Akabva achizondiudza kuti iye ainge ari mukadzi wangu. Koma zvinhu zvakandishamisa kuti komunhu uyu ari kuti inini ndiri murume wake pakai. Ndopaakabva achizondiratidza vision riya rezvatainge tabva mukuita. Ndikabva ndatoziva kutoti ndo chikwambo chacho. Ndikabva ndati zvino ndicharara newe sei wakazara neropa kudai? Taraone kuti wakazara mavhu everywhere. Akangosekerera ndokubva angonditi
bwaira maziso ako katatu. Ndikabva ndaita saizvozvo, mushure mekunge ndabwaira maziso angu katatu, ndipo apo paakabva achizoshanduka akaita mukadzi ainge akanaka kwazvo, ndokubva auya akatopinda mumachira, tikabva tatorara tose. Ainge achiti pose paainge achida aiuya kwandiri obva atotanga kutorara neni. Ndakazotanga kusangana nematambudziko akasiyana-siyana. Ndainge ndoita ma-STI apa ndainge ndisina girlfriend munomo. Ndaienda kuchipatara ndichinopiwa ma-antibiotics, ndichibayiwa ma-injections, but ndairamba ndichingoita ma-STI. Kudzamara ndava kuita dambudziko rekupota ndichizvimba dumbu, zvekare nekuzvimba sikarudzi yangu. Ndakabva ndachizoenda painternet ndokubva ndachizotaura nevamwe sekuru avo vakazondiudza kuti yainge iri nhau yekuti ndainge ndichirara nechikwambo, ndokusaka ndainge ndava kusangana nemaproblems ose iwawo. Ndakaenda kuchechi, but ndakaenda kune imwe chechi because bosi vangu ivo vainge vatori mukuru wechechi kuchechi kwatainge tichinamata. Ndobva ndatsvaka vamwe vamufundisi avo vakazondinamatira. Vamufundisi ava vainge vari vekuGhana. Vakati vandinamatira kudaro, ndobva ndatanga kurutsa. Vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka somewhere else kwekugara. Ndikavaudza kuti zvainge zvisingaiti nekuda kwekuti visa rangu iro rainge richiti ndinofanira kuti ndinge ndichishandira vanhu vakandiunza kuno kukumhiri kwemakungwa. Ndo vakazondiudza kuti kwainge kuine dzimwe nzira dzekuti ndaikwanisa kuzowana mapepa ekugara muno, asi zvaizonditorera nguva. Saka vakazondiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Ndokubva ndachizoapply for an asylum because ndainge ndatokanzurirwa visa rangu. Ndakangodzokera ikoko ndokubva ndatora chimudhori chiya ndikangonochigadzika patable mudining apa wainge kuri usiku. Ndokubva ndatora kabhegi kangu, dzimwe hembe dzangu dzose ndainge ndatopisa, ndikangosara ndiine hembe dzandaiziva kuti idzi ndinokwanisa kufamba nadzo dziri muchibhegi. Saka vakati vasipo, ndokubva ndatora hembe dzangu dzose nebhutsu ndikadzipisa. Saka chimudhori ndakazongonochigadzika patable. Ndakabuda huri usiku, ndakazonzwa vondifonera vachindisira ma-messages vachindituka, kunyange kuFacebook vakandisira ma-messages akawanda vachindituka, but handina kana kumbopindura. Ndikabva ndachizoenda kushelter nemurume wekuGhana uko kwandakanosangana nevamwe vekumusha vakawanda vakandibatsira neprocess yekuti ndinge ndichizoapply for an asylum. Visa rainge ratokanzurwa panguva yacho iyoyo. Tikangotanga kungoraramawo tisina mapepa kuzonosvika zvichizoita. Saka ndiyo nyaya yangu iyo yandiunza pano. Ndinoda kungopa vamwe vanhu yambiro kuti dzimwe nguva unokwanisa kufungidzira kuti ndiMwari vanenge vakuzarurira mukana, nekuti ipapo pandakanzi toda kukugadzirira mapepa ekuti unge uchiuya kuno kukumhiri kwemakungwa. Ndakatoti zvimwe kuda ndiMwari, but handina kunge ndakaziva kuti of course vainge vari Mwari havo vainge vachida kuti situation yangu inge ichizochinja, but Satani ainge achitomira. I just wonder kuti izvezvi vari kushandirwa nani. Ende nenhamo yandinoziva kuti iri kuAfrica vatoriko vamwe vanhu zvimwe kuda vanotosarudza kuti vange vachisponsewa, vange vachiuya kuno kukumhiri kwemakungwa kuti vange vachiuya kuzoita varume vezvikwambo. Asi chandakazongodzidza mukomana ndechekuti haufi wakaita murume wechikwambo ukasazosangana nema-spiritual challenges. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anosangana nema-spiritual challenges akasiyana-siyana, uye zvekare kurara kwandainge ndichiita nechikwambo ichocho kwakandikanganisa utano hwangu. Handisisiri munhu wekuti ndinokwanisa kuenjoya kana ndiine munhukadzi nekuda kwezvakaitika. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.